Boy Fresh on the track. Wayo, yeah man, salibonani salibonani mhuri yeZimbabwe, welcome back again paSim Reality ITV. Pana patinongowafa ngowafa nyaya dzakasiyana siyana, patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Nyaya ndinayo panapa inyaya yemumwe mukomana abatwa ari mumota vachiita zvavanga vachiita. Saka vachinge uine 18 years zvichidzika, aiwa no, usaplay zvako video inoyi kana kuti pachinge paine vanyarikani vari pauri ipapapo, usaplay this video because pane imwe language yasinga yakutaurwa iri ipapapo inogona kuzotadza kuzowirirana newe. Saka ndichakwanisa video yacho mobva maona, asi before ndisakwanisa video iyi ndangotanga nekumhoresa vatanga kusvika panapa pazuva ranhasi ndichiwati wagwan wagwan. Please don't forget to subscribe musati mabva panapa, uyezve kana uchinge manakirwa nethis video isaiwo like mobva masharewo, zvinoita kuti ndipasikewo manyemwe ndinakirwe nezvinenge zvichiita se zvinenge zvichiitika. Nyaya ndeyeko pane mufesi anga akachila nebhebhi rake zvake mumota, then ubva pangosvikawo vamwe vanhu bva vamutora video vachimubvunza kokuitei panapa wakapakire panapa. Ha, ndokuratidza video yacho mobva mariona, but inini hangu semudunga munhu handina kufarira the idea yekuti mari mota make then momutora video, then video morisa pachi pasocial media, but still sandapedza nguva yenyu yakawandisa. Muchichila but manje problem ka takambowana vamwe vanhu vaita ichila ka, but vaona transformer razobiwa makuseni. Mudhara munetsi, pane vanhu vataona ka vakapaka apa. Mira ndedze mudhara. Mudhara. Mupinda mosquito. Musavhara man. Aya joingosiya rakadaro man, tingozvingozvionana. Right, ndinofunga mangozviona mvera chiita kuti takachila zvedu, zvakanzi aiwa maya vakachila zvakobva pane vanhu vaizombuti vakachila chizoshaya rizobirwa machi matransformer edu emagetsi avaraka uko utsinye hwekuita vechikomakisa munhu ndinge nebhebhi rakaita zvaanenge achiita. Hanzi takachila, hanzi makatochila zvenyu, hanzi vhara vhara dhoo nondiroisa nemosquito. Ava kuseka zvangu, but handina kufanira the idea yekuti munhu akapaka mota yake ari kuita zvari kuita mota make, then imo maya makuda kumuita irafu. Mufanira kusungiswa mini makandiona ndakapaka mumaraini kwenyuka, makanditora video zvechitsaga tsaga, ndokusungisai. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo pachivhitivhiti chiri health, chivhitivhiti chisina maside effect, chivhitivhiti chatinongwafa ngwafa nyaya dzakasiyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika. Wayo!